pakanga paine mapoka maviri atanga ndichiona vanhu vokutanga vandakatanga kuona kuti vakanga vachiramba kuteera muranda waMwari Pauro Mwazi weAfrica vachipiritaenda kuvanhu vaMwari vasi vanhu vaMwari. Divi rechitu ndo rakanga rina vanhu vakanga vachiteerera muranda waMwari Pauro Mwazi weAfrica vachichengeta muranda waMwari nokuti kwavanga vari vaifara zvanisati ndakamboona panyika. Vakanga vachifara kwazvo vachifara vachiti muranda waMwari Pauro Mwazi weAfrica wakaita hako basa nokuti wakadzidzisa chokwadi chakutifadzisa kudai. Mambo Jesu ndo mafariro avakanga vachiita, asi vakanga vasingateereri ndo vakanga vachitambudzika vachiti dai takaziva takateerera muranda waMwari Pauro Mwazi weAfrica, vachitambudzika kwazvo. Asi muranda waMwari akataurai achiti ndakakudzidzisai, hapana zvandisina kukudzidzisai, ndikatosvika pakudzidzisai kuti muverenge mirayiro yaMwari negumi, zvese ndakakudzidzisai, saka ndakageza maoko pamusoro penyu. Zvakashamisa. Saka vanhu vakanga vari kudii vakanga vachichengeta mirayiro yaMwari vakanga vachifara vachimba rudo rwavanga vachimba vaimba vachiti zvichabuda pachena zvamunovanza, zvichabuda pachena zvamunovanza, zvichabuda pachena zvamunovanza, zvichabuda pachena zvamunovanza. Akanga achifamba aiti Jesu uya pachena, Jesu uya pachena, Jesu uya pachena, Jesu uya pachena.
Satani vakanaka ani Kristo akauya. Masatani siadzivisa mweya wakaipa. Kazema. Ukatadza kubata zvakanaka. Pamberi paMwari mweya washavani kuti vane gopa vasina. Sora kumana yasikana mweanda kugadzirwa zvakanaka vakuru kuti Satani vakadzirisa simba rakewo kuti ripinde simba raMwari gama rapinda risimba raAntikristu raAntikristu Satanism. Africa. Amen.